Muri Zimbabwe tiri kusangana pano pa Sly Media TV. Kana uchangosvika pekutanga ibva wasubscribe nekuti unogona kusarira panyaya dziri kupisa, dzinoyera, dzinoda kufumurwa nezvinoshamisa. Mount Darwin. Tichiri kupfuurira mberi nenyaya ya Father Juma vanobva kukadhuma kumutwa ku Mount Darwin uko vakaita chimina nemadzimai avo vachinoita bonde pamusoro peguva raamai vavo mushure kunge vanotora mushonga kumalawi kuti vaite mari inokwana kuita 1000 pazuva, asi zvakazofumuka nanhasi uno zvidhoma nemishonga yavo zvave kuvanetsa. Ticharamba chikupai nyaya iyoyo yasvika pa part 10 pa video section. Nhasi uno tiri kupfuurira mberi nenyaya yechimina zvekare tichibva kumavirira ku Mount Darwin tichienda kumabuda zuva kuDotito. Nyaya iri kuitika ikoko ndeyekuti mukoma nemuning'ina vari kuseva mupoto imwe chete. Simuning'ina paari kuseva amai guru apfuurira zvekare kuseva mwanasikana wemukoma wake anove mwana wemudzimai kana kuti mai guru vake vaari kuita bonde navo. Akazosvika pakuita bonde navo nemwana wemukoma wake achiri mudiki kudaro, akasvika pakubvaruka sikarudzi. Abvaruka sikarudzi kunyange weti yakanga yakubuda nepese pese, zvichireva kuti upenyu hwemwanasikana uyu hwakanga hwatonyangadzwa nekuti akanga achiri under age. Kutaura kuno nyaya iyi yamaoko emapurisa. Regai tinzwe nyaya ichirondedzerwa zvizere naSonile Ndlovu. Tiri kudzifambira inini Sylvester tafumana isimbi yebasa pamwechete naJoseph Rovan. Makadii muri yeZimbabwe, muri yeMashonaland Central. Zita rangu ndinonzi Sonile Ndlovu. Pane nyaya ndakunzira yakaitika kunzvimbo ino yeMashonaland Central munzvimbo yeMount Darwin, Chief Dotito, Ward 27, Sabhuku Dzveya, Youngster. Pane nyaya yevarume vaviri vanova mukoma nemuning'ina, Godfrey Dzveya pamwe chete naMadhongo Dzveya. Madhongo akanokumbira mombe kumuning'ina wake anova Godfrey Dzveya. Akapirwa mombe vakatanga kushanda vese semhuri. Godfrey akachiva mudzimai waMadhongo vakatanga kudanana. Vari pakudanana saizvozvo, rimwe rezuva vakazowanikidzwa nemwanasikana waMadhongo ane 15 years. Vari pamutambo waRegi, vari pabonde vachiita bonde mubedroom maMadhongo. Mudzimai waMadhongo akazotaurira Godfrey Dzveya kuti bhadhara mwana asazonditaurira kuna baba vake takazonetsana pamba. Zvadaro akasvika pakunotora mari kumba akayakanopa mwana ane 15 years mari. Akapfurira kuzoramba achipa mwana mari, mai vachiona vachifungira kuti mari iri kupirwa mwana ndiye kuvhara nyaya yedu yokuwanikwa tiri pamutambo waRegi. Zvanodaro akasvika panguva yekuzopfurira mberi achidanana nemwana, akazonotakura mwana akaenda naye kunzvimbo yeBhindura. Aenda naye kunzvimbo yeBhindura, akasvikako akatanga kunogara nemwana, akanomutakura musi wa 15 July, akazodzoka naye musi wa 16 August mugore iro rino. Mushure mokunge agara naye ikoko semudzimai anyebera mukoma wake kuti ndiri kuda kuenda nemwana anoshanda kuri kubikwa sadza sezvo mwana akanga asisaenda kuchikoro. Mushure monge vamubvisa pamuviri mugore rino muna March akatokundika kunyora bvunzo dzake dzeform 3. Zvanodaro akazodzoka nemwana amutsemura bladder, ava kunobuda weti pese pese, akangopfeka pamba asisina control. Mushure maizvozvo akazonorapiswa kuna bankuru wake. Anosvika musi wa 22 August akazonoita bonde zvakare naGodhi vari musango pedyo nemusha wavo, akazonowanikidzwa negotwe romba mana Madhongo anova Mocheni. Akanopa ripoti kuti ndawanikidza Godfrey Dzveya akanorara nemwana ane 15 years. Nyaya yakaendeswa kumapurisa. Yaendeswa kumapurisa saizvozvo Madhongo nemudzimai wake vakanotaurira mwana kuti usabvume kuti wanga uchinorara naGodfrey Dzveya, iti ndainorara nemukomana wangu aishanda munzvimbo yeKaranda ari mustudent nurse. Mapurisa akauya kwenguva yakareba vachisvika vachinoudza mwana kuti ramba usataure kuti Godfrey ndiye wandairara naye. Zvanodaro nyaya yakaramba ichizonotsvakurudzwa. Mushure monge kwazouya muprofita akasvika pamba akanoti ndoda kukuitirai munamato uchinoitwa saizvozvo. Pakasvika muneighborhood akanga anotumwa nemupurisa wepabhesi reKaranda. Asvika muneighborhood akasvika panguva yekunorekodha zvese zvaitarwa ipapo, mwana achibvuma kuti zveshuwa ndakanorara naGodfrey. Maaudio akazonotakurwa achiendeswa kunzvimbo yeHarare.
apo akazonoongororwa kuti haasi ekuedita here, pakava neumbo nekuzotakurwa kwemwana neCID achiendwa naye kuMount Darwen achisvika achizonotaura achipa uchapupu hwekudanana kwake naGodfrey. Zvanodaro mapurisa akazoya achida kuti anotora Godfrey, mudzimai waMadhongo akasvika panguva yekuzonofonera Godfrey titiza wauya kuzonotorwa. Godfrey akatizwa kutaura pari zvino Godfrey haasi kuoneka kwaari, asi mudzimai waMadhongo kutaura kwatiri kuita akatakurwa ari munzvimbo yeDotito Police, mwanasikana ari munzvimbo yeMount Darwen Police. Saka panguva iyo ino tichazokuzivisai mamiriro achange akaita zvimwe kuti zvichange zvakamira sei. Ndo zvakaitwa nababa mudiki Godfrey, vakazvambura amai guru nemwana netsvimbo nhema, mukoma asingazive nenyaya yekuti akanga achibatsirwa muupenyu hwake. Mvura inganaye sei munharaunda yeMount Darwen muine zvimina kona to kona zvakadai? Iyi ndiyo nyaya yatapuwa naNdlovu kwaDotito kuMount Darwen. Nyaya iyi ticharamba chifambira kusvika tanatsoiti bvu pachena. Regai tikuzivisei kuti kana nemiwo muri kwamunenge muri muine nyaya dzamuri kuziva zvinoera zvinoda kufumurwa nezvinoshamisa, munotirovera runhare panhamba dziri paskrini kuti tigodzifambira. Pano paSly Media TV tinosvika kumativi mana. Chikuru kusubscribe, kufollowa nekulaika mapages eSly Media TV. Zita ndino Sylvester Tafumane, ndakamirira Rovan wandiri kufamba naye munyaya iyi. Tinoti chisarai, endai pa video section, pane ma videos anosvika 8,000. Chinopera pano mabhanduru kwete nyaya.